Yeah, the voice, Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Makadi muri yeZimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano pa The Spanner Podcast Show apo pandinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika makona mana ese enyika. Nyaya ndakakubatirai pano inyaya inorwadza iri kutenderera mastreets ese esocial media. Nyaya yekuurayiwa kwaBrian uyu aiita basa rekudhiraivha dzimotikari achitakura vanhu akaurayiwa nefriend yake inonzi Shepard. Kutaurwa kuri kuitwa nyaya iri kutaurwa nenzira dzakasiyana-siyana. Vamwe vari kuti Shepard akauraya Brian ndokubva atanga kumunwa ropa, vamwe voti akatanga amuuraya ndokuzocheka pahuro ndokutanga kunanzva banga ranga rine ropa. Kutaura kwevanhu kwakasiyana-siyana. Sofa hapana ati ane chokwadi chakanyatsokuzara, asi nhasi ndauya nevhidhiyo rasekuru vaShepard avo anga achigara navo vanoti ndanga ndaane 2 months ndichigara naye. Vanoti mukomana akafona achifonera sekuru wake achiti sekuru ndozvaitika kuno kundauraya munhu nenyaya yekuti mukomana anga ane chikwereti changu. Ndokubva vatadza kuwirirana mukubvunzana chikwereti kusvika vazourayana. Saka sekuru vacho ndine vhidhiyo ravo vachitsanangura maitikiro azvakaita uye nemuudzirwo wavakaitwa nemaziviro avanoita mukomana iyeye, zvekuti ivo vacho vari kutoti zvakandishamisa kutonzwa mukomana achitaura izvozvo, nekuti pakumuziva kwandinoita nekukura kwatakaita haasi munhu angange aine pfungwa idzodzo. Saka regai ndikusiyei muchiona vhidhiyo racho, asi ivo vacho hatisi kuzobuditsa fesi yavo. Ngatisanganei muvhidhiyo. Ndingati ndinogona kutanga kukutsanangurira musi wazvaitika, zvimwe ndogona kuzopindura pamune muchindibvunza. Musi wacho wazvaitika akatomuka achitonochera mvura akatoita washeni, inda ndakatorara. Akatopedza kuita washeni akatopinda mumba akadya, apedza kudya ndopatorara pamubhedha. So semunhu wandoziva inini ndakashamisika bosi anga aita ngari low. Ndobva ndatomubvunza ndikati Muzaya, pane zviri kunetsa here? We used to share kana paine samunhu zvikuita se? Zviri kunetsa achipangu nditi sekuru pane zviri kunetsa wachichichi. Unoziva zvinongoitawo munhu, so ndaona kuti ndirambe ndichibvunzisisa. Munhu azviti se? Azviti. So tangoti gare I think kuma past 11 past 12 akabva afonerwa. Ndobva adira ko achibva tobuda panze. Ndokubuda kwakaita se? Kwakaita. Then abuda kudaro ini ndakasara ndiri mumba ende ndakatombokotsira. Ndakazoona message yaakasenda na 12:31 or 12:30 asikakanganisi. Achinditi sekuru ndaenda pamota pafeti. Mukomana uye Brian ari kunzi haasi kuwanika, asi mota yake yawanikwa iri kupi? KuPawaren News apo. So inini ndaededzwa nemapurisa kundobva taenda, asi foni yake iri kunzi yanongwa nemapurisa, saka ndichazokuudzai. So ndakabva ndatomupindura ndikati ko vanhu vawaitaura kuti anga ainavo vari kuzivikanwa here? Then aina akazopindura maybe ndo paanga atobatwa here. Kwakuri kuma 12 masikati. Inini ndakazopindura message na 9 past 1, but iye akansenda message na after 12. Mati zvone akakuti mukomana uyo yaBrian zvichireva kuti Brian wacho maitomuziva? Ini Brian ndakamuona ka1, ndakamuperekedza Shepard, ndakamuperekedza pabus stop achitipa neshamwari yake iri kuya kumupika uda kupinda mutauni. Ndobva akasvika pabus stop, ndobva angoslowa down, ndobva iye Shepard ata ndiye Brian wacho shamwari yangu. Ndakati ndafara nekuziya iye achibva tota shamwari ndo sekuru wangu. Ndokutosimudza mota vachita sei? Vachienda. So kubva ipapo ina hangu handinazomboonana futi naye Brian wacho. Ndopega pandakangoonana naye ipapo. Pane paimbobuda usiku here achidzoka zvekuti mamusingashamisiki kuti anombobuda usiku, kana kuti pane paakabuda usiku zvekuti makatoshamisika kuti ko munhu yaawanzobuda usiku sei nhasi abuda usiku? Ini ndichigara naye anga asina musi wakambobuda usiku ega, kunze kwemusi wakafonerwa
fana chiri Tuesday kuseni between 2 and 3 ambozi inini times ndogona kutadza kukotsira nokuda kwegumbo rinechindirwadza kana pakunochinja chando paipe totanga kurwadziwa saka dzimongwani ndakasvinura ndakangonzwa ko achitofonerwa chinzi ndapa round about svikanzi alright it's okay tobva azofonera svikanzi ndasvika uya ndo paakabuda mumba should be past 2 past 3 ndo paakabuda ina hangu handina kukwanisa kuti ndomubvunza kuti kuri kuenda kupi kana kuti chii unoona tiri vanhu vechiruma pamwe musikana wake pamwana wamadhira unoita ndatongorambawo ndakarara. Musiwo waakabuda matimi makabuda kuma3 hazvina kuvhundutsa here kuti munhu uyu haasibuda kuma3 kunyange kuti munhu ari kuenda kunoona musikana kuma3 kusenseni? Panguva iyoyo ndinangu handina kumbozvisa mupfungwa. Makatotarisa nguva here kwati semunhu makangorara mangoti munhu ari kubuda? Handina kutarisa time. Handina kutarisa time but ndinoziva kuti kuma past 1 ndandakasvinura even kuma 2 ndandakasvinura saka nguva yandakazorara one kuzopedzwa achibuda kwakwa kuma 3 so akazodzoka zvekumangova paudzoka ndikanyeti voice ndakazomuka ndatozokotsiswa namwe ushuga past 7 ndakatosvikuwa nato ndina mumba atosuka zvichireva kuti hamuna kumuona kudzoka kwake kuti munoti akaita sei pamwiri wake njeje hapana zvamakaona. Ipapo ane here kana behavior yakazochinja mukuita kuti ndakambomuti muzukuru wako unonyararisa pane chiri kukunetsa here hapana zvinhu here zvamakaona zve? Chandakangonotisa ndechekuti aifila kunge akaremerwa kana kuti ari urware kuti natomubvunza kuti uri urware kakati anowanisa musi iwowo zvakatoita zviri normal kuti makabika muchidya mese kubva kuseni kwacho kwadzoka sina kuba takatodya kumanheru akatouya nemudyi wakati uriti bikai nhasi ndikunzwa kuda zvamabikai muti ndakatomubika ndikatomupa kuti akatodza inini ndakangotya mushana ndobva ndatofana. Ndo musi wanga abuda usiku ndo musi wabuda kuseni kwacho kusenseni but apa anga amanheru saka musi wakazoitwa nemapurisa akanga razuva ripi rechimangwana racho? anga rari chimangwana kazhinji kacho panoitika zvakadai so hapane pamwe pekuti unoti pane munhu ikauya handimurambiri ini muzukuru wenyu munhu akaita sei? Anonwa here? Anoputa here? Munhu akaita sei? Ane musindo here? haaputi musindo kukura kwatakaita tese zvakazonyura mufomfo ndina pandakambomuona achita musindo ndikatoti pachikoro ndianga atori best student pachikoro even panyaya dzekuenda kuchechi anga ari prayer boy zvotori pamwe pacho aitondipusha wenyu ukatomuti wakataura tine chekuita nekunamata aibvuma taitomboenda muprayer space taiunga tikunamata taidala tinamata Tuesday, Friday and Saturday aisakoza wenyu. Imimi kusungwa kwaaita akasungirwa kupi? Maivepo makanzwa nani kuti asungwa zvakafamba sei? Inini pazvakaitika taito mumba saka yakangoderako pakuda panze achoderako yake umba tangofunga kuti waino maoko handizivi zvakaitika panze pacho kana zvekunzi takupfutikurira wati kuti nangu ana kuzvinza bhodzi naitomba ndakaisa volume TV and then ndobva azondisendera message kuma sezvanambotaura kuma 12 ndakazoiona kuma 1 ndobva ndatopindura pandakapindura akatika ogrini ndobva ndatodzokera zvangu mutoona hangu TV kwaitooneka mhepo kana kuine mhepo handibudi panze then ndakatoisa gumbo mujera ndiri mumba so kuma 4 ndopandakati muzukuru wangu asati adzoka saka inichireka ndisanobudisa maplates ndosuka kana ndapedza kusuka ndochizomufona ndichimubvunza kuti ko waenda kupi uye nhasi tiri kubikira ndobva ndatobudisa ndiwo ndototanga kutosuka ndasuka pa so ndakazodzwa musikana achiuya achindidedza anzi sekuru womuzukuru ndikati chii zvikanzi muri kudiwa gedhi kwakanaka here handina munhu anondida ndiani anonditsvaga this time zvikanzi muri kudiwa nemacid kati kwakanaka here zvikanzi vane muzukuru wenyu ndopa ndakatouya napa ndopa ndakatouya ndikutoona akatoiswa cheni saka pfungwa dzangu dzakatotanga kumhanya zvokuti imhosva yei yaambopara yaita kuti aiswe cheni
So pandakasvika ndakwanisa kutaura naye, ndangosvomira kati ndatobvunzwa nemumwe mufesi anga aripo, zvikanzi unonzani, ndobva ndataura zvikanzi unomuziva here, ndikati zvikanzi ndiani wako, ndikati muzukuru, ndobva atondibvunza kuti muzukuru pakudi, ndobva ndakumutsanangurira sematsanangurira ndakuita. Saka landlord vanga vakabva vatouya pasaidi, ndobva vakabvunza kuti ko chii nyaya, ndobva hanzi taura, zvikanzi ndakauraya munhu. Akatoti ndakauraya munhu, hana kuti ndiri kunzi ndakauraya munhu, akatoti ndakauraya munhu. Akati ndakauraya munhu. So inini I was shocked. Because ndandisina kumbotarisira mhinduro yakadaro. Ndakatofunga kuti ari kupomerawo kana kuti. So kubva ipapo ini ndakabva ndatongowe speechless. So ndakazonzwa kwakunzi kumakii wakamaisa kopi. Zvikanzi ndiende kuratidzai makii. Ndikambofunga kuti pamwe ifilmu randiri kuona here yona. Ndobva watoenda pakuona pane mabhini apo, ndobva watonotora makii ayo. Ndobva wapinda mumba, ina hangu mumba ndazopinda ndakaramba ndakamira. Anga ari makii ei? Makii emota. Kubva ipapo munazoona mukana wekutaura naye? Ndakagona kutaura naye, kundipa nhamba dzababa vake ndodzaakagona kundipa, nekuzongonditi sori sekuru, vachitobuda vachienda. Akatoti sori sekuru? Angoti sori sekuru. Ndo mawedzi atakagona kutaura tese ipapo. Pari kutaurwa zvakaona, pane mameseji ari kuonekwa, pane mameseji ari kunzi akafamba pamaWhatsApp. Imi makaonawo here kana mukana wekuona chero mameseji ari kutaura nezvawo, uye kana makaaona pane mameseji ekuti kudii? Ine zvamameseji zvangu ndingade kureva nhema because handisi mugurupu reWarren Park. Vari kuti wakaona mameseji mamwe ndewe mugurupu remuno Warren Park. Handina any comment about my messages. Makava mangofungidzira kuti mukomana anga achinzi ari kushayikwa ndiye waari kutaura kuti ndauraya munhu. Zvandakafunga, but panguva iyoyo zvakaitika inini pfungwa dzangu dzakamira kutomboshanda because zvakangondishoka. Munoona munhu waunenge uchigara naye uchinyadza kuti anorara apa indorara apa, tinotombonamata, tinombodai, hapana kana chinhu chakaipa chandaimuona achiita. Wozonzwa munhu achitaura ega kuti ndauraya munhu. Ndakave speechless. Then pandakazoona achitodirecta maCID anga inawo kwakuine makii, ndakabva ndatobatanidza ndikati ambondisendera message achitaura zvokuti pane munhu ari kunzi haasi kuonekwa here, saka foni yake yatorwa nemapurisa, ini ndo pandiri ndichazokuudzai kuti haufa. And then ndikapindura, inini haana kuzombopindura. Saka chimenzi ndiyo nyaya yacho kai. Mukomana wekuraiwa ari kunzi akawanikwa mugomo rekuWarren Park kudhuze nekuMarinda. Imi makwanisa kusvika kunzvimbo here? Handina kukwanisa kusvika because sezvandambokutsanangurira pakaitika nyaya yese ika ikunzi yakaitika kuma12, but ini kutozviziva kuti muzukuru wangu ari panyaya iyoyo ndakatozoziva kuma4 after atoya panapa neCID achinzi tiratidze makii, tiratidze mumba mawaigara. Mukoma, titori panapa tichitaura nemi. Mukomana auyiwa naye zvakare nemapurisa. Manzwa sei? Muri kumuona zvakare nhasi angatori nengetani dzemumakumbo nemumaoko. Manzwa sei? Ndingati even nezuro paakauyiwa naye vakatouya naye atonengetani. And munhu zvaanenge aita hauzozivi, munhu haukwanisi kumurambira. Sepa kudai ndakatobvunzwa ndaitoramba kuti muzukuru wangu adaro, but iye ndiye akachitaurira ega kuti ndo zvaitika. And then unozosara wanika, muna zvinongoitika nechimbi, unozosara wanika fiye kuti hapana here zvimwe zvinhu zvaakangodaro akapinda nazvo mumba usiri kuona, zvokuti ramangwana unozodzoka wakunetswa wakuita isefi urimo munyaya iyoyo. So ndakangosara ndiine fiye. So pandazoona vachidzokawo nhasi vachipamba kuinvestigata nyaya yavo, vachipindawo mumba vachinyatsobvunzisisawo, at least wondosara ndaita kakurerukirwa bo ndozva kuti vanhu hakuna kwandaenda, ndandiringori pano, vanhu vauya vakadzokera kupinda zvemumba, vakanditi ndimutorere hembe, ndikamusvitsa hembe, akatoti vanoda hembe yakati neyakati neyakati. And then vachibudawo ndichitovabvunza kuti mukumuinvestigata pane here zvimwe zvinhu zvakanga kana zvaatosiya zvirimo, kana kuti vakati ari kuti hapana, chatatangoya usiku kuti tisikuona pamba paaigara nevanhu vaigara navo, nekutora statement, nekutora hembe dzake, nekuziviswa ziva rekoti. Imimi muri kurarama sei pamazuva maviri apfuura aya? Nekuti sekutaura kwamaita mati zvinovhundutsa kuti waitoziva kuti munhu tairara tese pamubhedha umwe chete,
iye ari padivi ndiri padivi wozonzwa kuti ashota kuti ndakauraya munhu. Muri kurarama sei? Ndingakuti for the past 2 days life inenge isina kumira zvakanaka. Ukatadza kutozvikontrola unogona kutoita zvimwe zvinhu zvisingatarisiwi nekuti each and every person achitaura nepake paanoda. Like ndakakuwara ndoonekwa ndichikamina zvinonzi aiwa ndo vanozivana ndo zvavanga vagara vachiita. Kukamina kwaari kuita ikoko akatorohwa. Tongomuona akagara kuti vachizoziva kuti munhu ari pasick leave uyu ari kutoshandawo ari pasick leave kudaro achitotambirwa mari. Vanozongokuona wachena waenda kutauni, waenda pashopu watenga grocery, wafamba wapinda pamba. Vanhu vanoda kutanga kuziva kuti hatimuona achienda kubasa, hatizivi kuti anoshanda kupi, mari yerenda anoiwanepi kuchikafu. Saka uchimidzi zvakaitwa nemuzukuru wake izvozvizvi ndo zvavagara vachingoita se vachingoita. Zvakandiaffecta handidi kunyapa even until today. Zviri kutondiaffecta nekuti every person anotaura zvaanoda. But kunzi wagara nemunhu aparamura mhosva azvichareva kuti waparochi sekuti uchigara napastor uchazi pastor, ugara nemunhu ane mari aumbonzi unechi, asi ukagara nembavha unonzi uri mbavha, ugara nemhondo wakunzi uri chivo futi. Saka inyaya iri kundiaffecta zvisingamboiti. Kazhinji kacho pakaitika zvakadai swazvi vanhu vanenge vada kunzwisisa kunge isu tatouya kuti regai tiuye kuzonzwisisa, asi zvichida veukama vamwe vanzwa kuti nhinga asungwa. Pane vari kukufonerai here? Muri kurarama sei nevanhu vari kubvunza varida kunzwisisa? Uye makazokwanisa here kutaura nababa wake vacho yekuti akakupai nhamba kuti fonerai baba? Inini pandakapiwa nhamba ndifonere baba handina kukwanisa kuvafonera because ndakanzwa kuti baba vane PP. Saka ndakaona kuti ndikafomenera zvimwe zviye zvika munhu anogona kudonha wobva atizivi. Ndakatsvaga muzukuru wavo, ndakamutsvaga paFacebook, ndobva ndipa nhamba, ndobva ndamufonera ndikati kuno kusekuru wako because vanoita nasekuru nemuzukuru naye uyu anga ari muzukuru wangu. Vapara mhosva kuno kuvasungwa. Nyaya yavasungirwa ari kunzi murder ende iye atokonfesa ega achinzitaura kuti zvakaitika kuti ndakauraya munhu. Saka ndaona kuti ndifonere mudhara, ndakundikana kuti ndivafonere. Saka muchatsvagawo means dzekuti muudzane. Ina handikwanisi kuti ndivafonere direct. Ndobva ndazofonerwawo namukoma wacho vachiti vari munzira kuuya. Kubva kupi? Baba vanogara kupi? Vari muno muHarare here kuti vatori kunze kweHarare vese nehama dzake? Hama dzake dzimwe dzadziri kunze kweHarare. Dzadziri muno muHarare handifunga kuti pane angachisira because contacts ndandisina. Ndandakangopiwa nhamba dzababa vacho vari kumusha. Baba vacho vanga vari kumusha but ndasonzwa hangu pauya mapurisa vachitanzi vauya variko kuCentral. Then mukoma wacho vachibva kuBulawayo. Ndo hama dzandakakwanisa kucommunicate nayo. Nemwana wanzvadzi yake ndiwo wandakatanga kufonera ndichimudza chiitiko chakaitika. Pakutaura apa kuti akati ndauraya munhu, mungazive here ari kutaura kuti akamuuraya sei? Pane zvamakanzwawo here kuti zvakangotaura kuti akazvifambisa sei? Paakabvunzwa akanzi bosi ine ndondo wangu akabvunzwa kuti chii chaitika, zvikanzi ngaatsanangure. Taura iwe. Zvikanzi ndakauraya munhu. Ndobva abvunzwa kuti wakamuraya sei? Zvikanzi ndakamutsipa. Ndobva ndazomucheka nebanga ndikananzva banga. Ndo zvaakagona kutaura panguva iyoyo. Imi maitozvinzwa kutaura? Takatomira ipapa. Wakazwa sei achoti ndakananzva banga? Sezvandambokuudza kuti pandakangonzwa shoko rekuti akataura ega ndauraya munhu, zvinhu zvakandishoka. Zvinhu zvandaisatarisira semunhu wandaigara naye, kana kuti zvinhu zvandaisatarisira kuti zvinoitwawo nemunhu anenge achienda kuchechi, tisingazozivi kuti zvizvi zvine zvazoitika within a short period of time, kuti 2-3 hours munhu anopara mhosva. Iye ari kuti akazviita ari ega here kana kuti ava mapurisa vasati vaferefeta iye haana kutaurawo kuti aive nani? Ari kuti akazviita ega here? Izvozvo handizozivi zvangu because pavaimubvunza vaisada kuti vanyanyotaura zvinhu zvakawanda-wanda. Vakangomubvunza zvezvo kuti vangotizivisa kuti ndo zvaitika, ndo zvaari kubvuma kuti akaita. Pana mamwe maquestions kana kuti imwe nyaya dzatakazomboziva kuti zvakafamba sei, aive nani, zvakaitikira kupi, vaive vangani, Zvichida kupedzisira, mapurisa mambonzwawo here kuti vazosvika pakumusunga vaonei, varonda sei, pane ataura here, zvakafamba sei, ifoni here, matsimba here, chii? Statement ravapolisi vataura kuti foni ndo yavakashandisa because foni irunzi kwakadonha foni. Saka foni vakaona messages anga redirected kuna Shepard achitaura na Brian, and zvikuradzika kunge ndiye anga ari last person wakakommunicata naye pamamessages nepamakalls here.
Amai paaibvunzwa zvichida pamwe vakamubvunza kuti zvakafamba sei, aiye ari kuti akamuurayirei shamwari yake? Iye ari kutaura kuti vakanetsana nenhau yemari. Ari kuti mushu uyu hanzi anga ine mari yangu here, hatizozive chiri chokwadi kana dziri nemau. Zvinotozikanwa nevanhu vari vangani, vari vairi, but iye ndakanzwa achitaura wedhi rekuti takanetsana nokuti anga ine mari yangu. Ndozvega zvandiri kuziva. Chii chamungade kutaura zvichida mashoko ekupedzisira pamusoro iri ritori dambudziko rakuwirai, nekuti kunyange vanokuonai vachafamba vachati ndiva vasekuru vemuzukuru yauya, zvamamuchitaura kuti kunyange mucommunity uri kunzwa kuti vanhu vari kutaura, imimi chamungade kutaura zvichida kuti vanhu vazonzwisisa kuti kana paine munhu anenge apara mhosva, iwewewo unenge uchigara nemunhu unenge uchitoshushikana. Tingati munhu akapara mhosva uinaye usiri involved, hapana munhu anombofarira kuti munhu apare mhosva, ende hatitotarisiri kuti mhosva dziparwe. But inoda kuti vanhu tinofunga zvakasiyana nemuono yakasiyana. Vamwe vanopara mhosva, asi kugara nemunhu apara mhosva kana waimbogara nemunhu azopara mhosva hakusi kuti iwe uri kunzi waparawo mhosva. At times unenge uchitorwadziwa kudarika kana vamwe vanhu vari kunze, because iwe unotanga kufunga kuti ini ndanichigara naye nguva yesei, pamwe zvaigona kutowirawo neni, saka nditoriwo panjodzi. Ndochinhwani chekutanga. Chechi2, inini ndinotonyanyorwadziwa kudarika vanhu vanenge vari vekunze, nekuti ndini ndiri kuziva unhu hwomunhu upi. Hakuna munhu anomboti akaona kuti munhu imbavha kana imhonda anoda kuramba ainaye padhuze, anotokurumidza kuita action, even anotoudza polisi kuti pano pari kuitwa activity isiri kuita isiri kufadza. Hapana munhu anombopromota umhondi, umbavha or any sort of crime. Saka kuruzhinji rwavanhu ndinongoda kuvazivisa kuti munhu akapara mhosva ari pamba papo, pamwe iwo wacho wangositomborio mhosva, chongositombozivawo. Because chakunetsa zvinhu vanhu vanoshandisa mafoni. Munhu kana akati tsiki nefoni yake hauzivi zvaari kuronga. Munhu akabuda achidera koo yake, hapana pauchamuteera kuti umubvunze kuti uri kutaura nani nyaya dzei. Unotozongokalkuleta metsi dzacho ona zvaitika kuti saka munhu paaidera koo kana kuti paanga ari paWhatsApp ndo zvaaiita here. Zvasiyana kare kuti waitoona nemaactions emunhu kuti pane zvaari kuita zvaari kuita. Ene zvaakunetsa nekuti munhu angori nefoni yake achiita zvinhu zvake pai. Sepapapa kutaura vanzi vakataura vese, vakatonzi uya kuno uya uchichi. Ini ndaisazviziva. But koo yekuzonzwa kuti ndapa roundabout ndakangoinzwa. Ende nemazera edu hapana poti ndiite muti akufonera ndiani zvawakuda kubuda. Iye atori munhu anogona kutoita imba yake. Ini ndiri munhu anogona kutoita imba yani. Pamwe ari kuda kuonana nemusikana wake, pamwe ndezvebasa, pamwe pane madhira vari kuita sei, unosingazozivi. Muzukuru wenyu ane makore mangani? Ane 28. Ndo sekuru vaShepherd vanga vachitaura. Kana kari kekutangawo kusvika pano, chibva wangosubscribe, kulike, komenta nekushare kuti tiwanewo simba rekuramba tichikutsvakirai dzimwe nyaya dziri kuitika muZimbabwe. Ngatisanganei pachikamu chinotevera. Bye bye.